Tinokudokesai mabuja tauya nadzo dzinotapira dzanyasi zuwa rochima 22 mwedzi uno wandira. Nyasi wachiwenga waika magamba matatu manduwe Solomon Chiziba chenamo chimutengwene naJohn Mvundura. Wangu wakaita kuunganiwa. Munondoziva kaa kutoti wakuru wenyikawo wanoita vanovachengeta wakawanda kudarika vanhu vari kwaunganira nyahwa. Zvakaita kuoma chaizvo. Ipapo waramba wachireketa masoko okuti ngatiremekedzanei, ngatiregei kugoita mutsepwede, ngatiregei kusikinya tokono, nyika iwakwe nevane vayo, tidzivirire ndisu vanhu vayo. Rekai tione kwainoperera iyoyi. Paribe zvimwe. Apa nyasi kwaburikapo kare kuti kuno rimwe rabva ratonzi gamba pokare Justin Mpamhanga. Haidi vari kuita kupedzana kana kuti kupedzivana yawe heno. Tikatirambe takaringa tichazivisiwa kuti achaikiwa rini pokare mbani achamuika peno ndiye chiwenga heno tinenge tichizokunyepai kuti zviri kutekaira sei. Wamwe wanhu wangu vari kubvunzana kuti kohoko naye mutungamiriri wenyika iyu chiwenga ari kuita aso akawengana noutano kureketa kuno ari kuburika akaitsiwa mabhandeji agodidi kuusu chaiko mhanduwe madzvanga ari kweikweyo. Unobva wazvisaya kuti kohoko rekai tione kuti zvichapera zvakaita sei. Idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Kuno vhidhiyo yaburika ipapa, umwe muChina achikuwadza mumwe mundere. Apa mundere yanga aenda akati kandipeka mari yangu. Fanze aiwa iwe uda kujairira kubuditsiwa pfuti kudidi. Chatorwadza kunyanya. Wokwache wanga wari kutobatsira muChina kumusunga kudi. Mhanduwe pakanyangariwa. Rekai tigoona kuti ichapera yakaita sei. Tikundoimba kuti mapurisa apindire ayamure rudzi rwokwedu nokuti mwana womutema ari kuvhiringiwa vanhu vaChina iwawo. Uku norimwe risaiti waChina wapa wapwerewo munyika medu muno wanosvika 52 mari yokuti waende kofunda kuChina, scholarship pachirungu. Ipapa pari kuhwadza chaiko. Munopuwa imwe ichienda nekuko asi muri kuburitsiwa zvizhinji zvisvinu mahara zvichindoburika zvichienda. Pakaoma mhanduwe hino kuti pachapera sei. Rekai tirambe takazviringa. Bato roZANU-PF bato roCCC bato roZANU-PF nobato roCCC mhanduwe kwaiva vari kukohwana mazigi mamirioni 140 170 million zig kubva kuhomwe yenyika yogore rino. Zvavo wabedu vari kuita kunota kamunotero. Rekai tione kuti vachaita sei. Peno ndosaka maakuona vaada kudzingana ana Mutu iwo ana Chabangu nana Washman. Heno rekai tirambe takazviringa ipapo. Pai kuna murume wairi wasungiwa ipapa. Kusungiwa nyaya iri kunzi yakaitika zuva rochigumino mwedzi uno yokubiwako mari yange yakawanda zvokuti zviuru zvipfumbamwe nomazana matatu 9.3 US pachirungu pokare nozviuru 150 anosere omarandi 158,000 rands pachirungu. Pakanyangariwa. Rekai tigoona kuti zvichapera sei izvozvo tinenge tichikunyepai kuti yaperera papi. Uku pai Zimbabwe National Chamber of Commerce iri kuhwadziwa fane wakomana nokusaika kuri kuita mari. Pai mari mayusa yaya ari kuboeka bapa musika hurumende watinofanira tichitenga. Kunotoita sei tikuda kuti basa ritekaire. Mhanduwe ndipo munotoramba muchiona kuti aiwa kubatiwa kusu basi kunzi kwai munhu willing buyer willing seller ari kuda kutengesa anotengesa madira aJoJina, ari kuda kutenga wachitenga madira aJoJina. Ewo kam wari kuziva zvavanenge vachiita kuribe mari.
wamwewo wasiyaiwopo kare nomapurisa kwai kunzvimbo yogokwe wapinziwa mushishi kureketa kuno nokuti kwai wakagonyanya kuenda kunzvimbo dzakasiyana siyana wakatanda kutora mari ikweyo wachiti kana uchida kuti urambe uchisenza dotipa mari, kana uchida kuti urambe uchiita chino katipe mari, kana uchida kuti urambe wakaita sei katipe mari. Anenge ari bekuisa mari obva atobvundudziwa zvinhu zvisiri bebasa, zvinhu zvisingaite kuti hanzi abuditse mari basi. Rekai tione kuti ichapera sei iyoyi, tinoramba takaringa hedu. Zimura iri kuuya komana ichita sombwa nhatu dziri kudzinganisa katsuro pakaita kunyangariwa ipapa. Izvezvi kureketa kuno kwaiwana mukoti chaiwo waakutonzi kana muda kuti tikupei mapepa mamwe okuratidza kuti muchiri kusenza, munhu wese anofanira kuita mapepa okuzimura okuratidza pachena kuti ari kubhadhara mari dzomutero wenyika. Chogore rino idi mabuja paribe chiri kusara apa. Iyo mari yacho yomutero yaingidziwa kana imi pakaita kuoma zimura yabuditsa ipapa kwai munhu ari kutotambira $100 romadhora okuAmerica akutoringirwa kuti abhadhare mari inoita zvikamu 20 kubva muzana. Mabuja kureketa kuti kana aiwa pazana ribodzi wari kudayawo $20 omadhora. Chipafunga ipapo manduwe hwendo huno kuti zvichapera sei. Ukuwo Zida yagoti iyo isusu so Zimbabwe Investment Development Agency tiri kureketa kuti mumwedziyo mitatu yokupera kwegore rapfuura takapa vanhu waida kuunza mari ma-investors marezinesi 200 pachirungu. Rekai tigoona kuti zvichaita sei, zvinoperera papi, tinenge chikunyepai. Minerals Marketing Company of Zimbabwe MMCZ wagoti taisa dhokota Nomusa moyo. Pai Nomusayu ndiye akugara hunde manji kambani iya. Aiwa rekai tione kuti anenge achiita sei, anozvikona chere kana kuti paribe, tinenge tichizokunyepai pazvinoitika. Umwe kwedu muZimbabwe ari kuhwinyiwa nomari masi zvinenge zvisvinu iko kuJoburg kwaari kuku agotoendesa uyu Keni Kunene kudaro dzimhosva akati Keni Kunene agoreketa kuti inini ndiribe passport, agoreketa iye kuti inini ndiri gororo mbavha. Rekai tione ipapo kuti zvichapera sei, tinenge tichikunyepai. Ari kutoti ndinoda kubhadharwa mamiliyoni 2 nochidimbu 2.5 million pachirungu. Manduwe, rekai tione kuti ichabudika chere iyoyi, tinenge tichikunyepai. PSL yareketa iyo kutoti Keni Ndebele angari ndiye agere hunde kwairi, kwayati ndichazvidaba, rekai ndimboita zvokutsvaka kuti kuzifa kuku ndinopona chere kana kuti paribe. Idi mari inochitema. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Ukuwo kambani yoMWOS yagotenga kambani ZPC Hwange mhanduwe. Kureketa kutoti ipapa wakutotamba ndiwo muchikamu chiri kuteera chichi chonhabvu. Magozvifungira cherezvo, asi ndo zviri kuitika. Imi pakanyangariwa apo. Rekai zvedu tiringe dziri kuitika pasi rese. Ipapa kureketa kuno kwai anonzi Advocate Jeremy Gaundireti. Benzi ipapa agototi ndasiya basa, ndaburika kubasa kwandaisenza nonyaya iyo ibodzi iri kunzi agoda kuita zvokutsvaka kuti arare nevanhu zvisirizvo achisenzesa simba ropabasa. Pakanyangariwa kani, rekai tirambe hedu takazviringa. Ukuwo umwe anonzi Anele de Bruyne abatiwa mhanduwe, kusungiwa chaiko nemapurisa achida kuti aurayise murume wache. Kwai ipapa aribe kuziva kuti vanhu ari kutumira kuti vaende kouraya murume wache wanhu vari mapurisa. Tikuzvitenda kuti kumapurisa kuchino vanhu vari kuita tusvinyu chaitwo.
Monjane agoreketa kuti kana Chapo akada kuti tisenze tese pabodzi, ndinoenda kosenza naye kuti nyika itikaire ibudirire zviite zviri nani. Pokare kwaiya zvimwe zvaanyora akati iwewe Chapo bvuma izvizvi tiite pabodzi. Rekai tione kuti anozvibvuma chere kana kuti zvinotekaira sei. Tinenge tichikunyepai kuti zvirimbodini dini ipapo. Kukinya kunomwe murume ane makore 20 asungiwa nemapurisa akabereka bhegi rino mutumbiwo mudzimai waaidana naye. Mhanduwe, unobva wazvisaya kumwe kushinga moyo kwacho aiwaba zvisvinuba izvi. Rekai tione hedu kuti zvichapera apapi, zvichapera sei. Toona kuti Trump kureketa kuno aita kuita kuhwisana, aita kupinda akaita kuridza pfuti wechigwagwagwa kungochani kuti rudzi daba zvachose. Ipapa anotoreketa kuti kwese kuno muzinda yeAmerica vanhu ngavachireke kupiwa mavhiza okuti vari kuita chingochani vari kutiza. Pakaoma. Rekai tizvione kuti zvinopera sei. Iye zuva raapinda ribodzi rino, mhanduwe, zvinhu zvaachinja ipapo. Kwaiya anyora zvinhu zvizhinji zvokuti achinje zvione kuita zvaanoda iye. Dare reparamende rokuIraq ravhundutsa vanhu rikahwadza vanhu rikasaika zvekuita naro. Asi ipapa pakaoma chaiko. Ragoita kuti mumwe mubvana nemakore mashoma agoite ipapo pakaoma. Dare rokuIraq roparamende mhanduwe rinohwadza. Kwaiva bvana vane makore mapfumbamwe waakunzi ipapa ngavachiroriwe mhanduwe zviri pamutemo. Kochinga mutukudza akavaimbira vanhu akavanyepa mhanduwe kuti kohoko kubata ari bekukomba elkamu. Paseresere kuhwadziwa fani. Rekai tione kuti zvine chazvichaitiwa chere nazvo kana kuti ndo utongi hwemataribhani hwacho. Pakaita kuoma apa. Tinenge tichingotohwadziwa tirimo mumheramu. Tiri ipapo mabuja kwanyasi. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu mhanduwe onhau.